Move on. Dotenda. Blessed morning Zimbabwe, makadime se kwamuri kumativi mana ikoko Mwari wakitire nyasha zvikuru. Firstly, I'll start with the scripture kuti tive ne foundation a background yakanaka. Mark chapter 2 inotara pamusoro pemurume anga ari paralyzed. Anga ne 4 friends dzakamutora dzikaenda naye kumba kwa kuna Jesu. Vada kupinda padoo papakazara hapana kupindika. Patima rina kuruza moyo ndokubva raenda nepamusoro pemba vakabreaka the roof vakaisa hama yavo kuna Jesu ikaporeswa. So nyaya ndinotara nezvayo inyaya yekuita move on. You see, this person aigona kutaura nehama dzake kuti haazvaramba komana next time tozongotira mwe musi ava navasi kuda nekudini. But wanyatsoona kuti we need to make a plan, we need to break a new ground. Kana yaramba entrance iri natural, ngatitei kana zvekuita zvekuti tinotopaza roof yemunhu tipinde mukati because Jesu wacho ndiye ende nguva yacho ndiyo. So zvinhu zvinodisappointa mulife, zvinhu zvinodzora kumashure, zvinhu zvinorwadza zviriko. So moving on, I know kuti haisi subject iri easy nekuda kwechallenge yawakasangana nayo. Mumwe padivorce chaipa anotonwa mushonga ita andiramba ari kusara nevana ndozodii zvakawanda zvinodisappoint. Mumwe akatodzingwa basa anopinda padepression, mumwe akadii. But life madisappointments ariko. Newese waunoyemura akachivha zvinhu muupenyu pane paakambodisappointwa somehow. But secret yanga iripo ndeyekungoita move on. Secret yanga iripo ndeyekuita pick yourself up, ungozvigamuchira kuti ndo zviripo. Kazhinji kugamuchira challenge, kugamuchira dambudziko kunorema, kunorwadza to an extent yekuti samuchiona dzimwe nguva kana munhu akanzi arwara, let's say HIV, vanototi ayo anotomboda counseling nekuda kwekuti unogona kuenda right medication, but if your mindset is not positive, iwewe wacho you become a disease. Yes. Chirwere chinotokundwa newe nekuda kuti mind yako yaprograma kuti ndatofa handina kwandinoenda. So in life nyaya yekuita move on ndeyekudzidzisa kuti madisappointments ariko. Unogona kurwara wakatoenda kunonyora exam unotadza kunyora, vamwe wako otoendera mberi wosara. But what I know, a sick man is not a dead man. You can rise up again, you can do things again. So life iri muupenyu ndezvekuti munhu anogona kutoenda kuprison, kujeri chaiko. But tine examples. Mandela was in prison, a lot of prisons vakaita pass through the prison, but they are ruling, vari kutonga, vari kutungamirira. Inyaya yekuti une mindset yaunodevelopa one situation iyoyo, rega kuti ndafa. As long we are still breathing, vakudisappointa kana vakaronga zvipi nezvipi, iwe uchironga usemunhu kuti ndadonhedzwa, ndawira pasi, but I need to pick myself up and move on again. Saka uchaona kuti mulife tine vanhu vanoti aiwa dai ndine zvakati, kana dai ndiri mwana waningi, dai ndakaberekerwa kwakati. Izwi rekuti dai arishande mulife. Izwi rekuti dai rinokukuvadza, rinokudhemenja more. Gamuchira zviripo, chishanda nazvo. Mwari ari mubatsiri wako. Ndaimbotaura pane imwe nzvimbo ndikati mukaona vanhu vanomhanya marathon, let's say vari kumhanya maraundi dzakawanda muground, pavanomiswa kuti vatange havamiswe vakaenzana, yet competition must be fair. But kana vanhu vachimhanyiswa maraundi muground havaenzaniswe. Why? Nekuda kwekuti kumberi kune nyaya iriko kuti patinonotena ari kure uyu anenge achatena zvakanyanya kana ari panapa padhuze panapa. Zvorati munotanga mumwe atori pamberi pako, but zvitori fair izvozvo nekuda kwekuti it's a long run. So in life hatitange pasame platform, hatitange zvakaenzana nekuda kwekuti Mwari vane zvavakaita wire in you, Mwari vane zvavakadeposita mauri, pane zvinotozivikanwa zvine chekuita nekumberi kwako. Saka mwana kuti but dai ndakangoberekwawo ndiri mufamily yekuti une kamari mbishana. Hatiberekwe tiine zvese, ndozvifeya naMwari. Tiine zvese, hatiberekwe tiine zvese, but unoberekwa une zvishoma zvinokunzira zvese. Hatiberekwe tiine zvese, tinoberekwa tiine zvishoma zvaunogona kushanda nazvo kuti zvikupe zvese. For example, sometimes tine a footballer, he is not much as intelligent sterek, haasi academically upstairs, haasi kunyatsogona zvimwe zvezve, but chaanogona ibhora. Bhora ndori chamupa business, bhora ndori chamupa family, bhora ndori chamupa dzimba nemotikari zvese. Kuda kuti hauna kupiwa zvese, wakapiwa chidiki chaukuti ukadevelopa chinounza zvese. Vazhinji vakachibva mulife vanga vasina zvakawanda, vane zvishoma zvavakashanda nazvo kuti zvishedze zvakawanda. So ukangova nekudemba nekungofunga kuti aiwa dai ndine zvakati, dai ndine zvakati, dai ndine zvakati, dai ndine maconnection naningi. Joseph ari kuprison anga asina any connection na king, but paakava neconnection nefellow prisoner akazotaurwa zita rake kuna mambo. Zvoreva kuti sometimes the prison chingoti aiwa dai ndawana vanhu timu rekumusoro, dai ndazwana newe kwakati, but kune vanhu vanogara vari kumusoro ikoko but vasina mazivo zvinokunzira zvisipo. Kuziva kuti kana mulife ndikadisappointwa, asi ndine chandinogona, ndine chandinoziva, ichocho chidiki
chinokusvitsa kure ukagona kuchimanaja, ukagona kudevelopa skill, ukagona kunyatsoshanda nacho zvakanaka. Relate neimwe nguva nevanhu chivaudza kuti munoziva here kuti kune munhu wekuti haana zvimwe zvaanonyanya kugona mulife but ndibhabha chete, but pakuva bhabha akava so professional to an extent yekuti haachagere vanhu vari ordinary, haachagerera mari shoma, haana kudevelopa zvimwe zvinhu, akangoziva kuti ndinogona kutamba nechigero to an extent yekuti anogona kutova bhabha to the president. Anoziva president munhu anotogerwa musoro, munhu iyeyo ndiye kaofisi kake kaka kanomupa right yekubata musoro wapresident. Ndiye munhu anogona kutora statement isingataurwa nevamwe wese kuti mudhara murukomesa gotsi, murukomesa gotsi kaofisi achitogamuchirwa kuti agona kumwa musoro, mudhara agona kumwa musoro, but iwe augone kuzvitaura even kuti general manager kune imwe nzvimbo kuti mudhara ari kumwa musoro. Why? Kuti munhu akangoziva zvishoma zvangu muarea yangu zvinonzwira zvizhinji zvandinoshuwira. So vanhu vanogona kukudisappointa, but developa chimwe chinhu chaunogona kushanda nacho. Hatina kupiwa zvese, but takapiwa zvishoma zvinotishedzera zvese zvatinoda mulife. So life iripo pakuti madisappointments, hakuna munhu asina kubvira adisappointwa mulife. Vanhu vanogona kurambwa nehama, vanhu vanogona kudivorca mumamarriages, but kupika yourself up and move on idecision yaunofanirwa kuita, zvinhu zvaunofanirwa kugara uchizviudza wega kuti aiwa pane kunoendwa, pane zvinofanirwa kutoitika chete muupenyu. Mwari Bible uchiritarisa, Mwari havana kutanga zvinhu zvakanaka. Bible rinoti kuna bhuku raGenesis, nyika yanga isina shape, yanga iri void, iri empty, ine darkness, and God began. Kureva kuti Mwari haana kumira kuti zvikanaka ndozotanga kuita zvinhu, but Mwari vakatanga kuita zvinhu nyangwe zvakaipa. Kureva kuti ingova nemind yezvakanaka mukuipa kwezvinhu. Unosvika pari empty, pari void, pari shapeless, but iva nemind yekuti ndinofanira kuzosiya panapa paane shape, ndinofanira kuzosiya panapa zvinhu zvakuita zvakanaka. So life hautitangire pakafanana. Life ine madisappointments, but mamwe madisappointments masetup yekuti udiscover chimwe chinhu chaunogona kuita chiri greater and better. Tine vanhu vakadiscover zvinhu zvihombe muupenyu vadzingwa mabasa, zvekuti platform yekudzingwa kwebasa haina kumitira zvakanaka. Akatoenda kuworkers committee ikatadza kumira naye akadisappointika zvinhu zvikanetsa, but at the end ari kusaidi ikoko mukudzingwa imomo ane chaaka like to me ndine kubasa kwandaitoshanda. Pandakadzingwa ndakufara, vanhu vakaita zvavakaita, tikadzingwa ndikatsvaga workers committee ikanditsikirira futi, ndikabuda ipapo ndichichema kuti kuinda vanhu vadaya, tikatoenda nekumaprofita tikapiwa matombo emudzoka kubasa kukareka kudzokeka. But today I celebrate, dai ndakadzoka, dai ndakanyura, because patinodzokera kunoona timu rangu richingoita zvakaita kudhara izvozvo. So you see kuti there are times yekuti imwe breakthrough yako ibreakdown yako today yauri kugona kuendla better, imwe breakthrough yako yaunoshuwira inotangira pabreakdown yawasangana nayo nhasi yausingade. So kune zvinhu auza kurwadziswa, kudisappointwa kunorwadza, because dzimwe nguva ndo pane tarisiro yako kuti ndo pabasa pangu, ndo pane kubudirira kwangu, ndo pane charonga zvinhu zvangu, but mulife zvinoitika kuti paunotarisira kuti ndo pane zvese ikambani inogona kuvhara. Wodi zvinoitika muupenyu kuti waunotrasta kuti ndiari kundiroora last minute unokuza kuti munhu aenda kuchando enda achataura newo zvatopera. Unoswera but anokuda wariko. Life mikana muupenyu, Mwari nyasha dzainadzo ndedzekuti munhu akangoita pick up upenyu hwake kubva pakudona, kubva pakurejectwa, Mwari vanoshanda naye. A lot of people vari rejected ukatarisa even in the Bible, vanhu vakazosvika pakuachiva zvinhu muupenyu nekuda kwekuti havana kuita stuck muzvinhu. Dzimwe nguva I also blame us as preachers, because there are times yatinoudza vanhu people are stuck in sin, vanhu vari stuck muzvivi to an extent yekuti he cannot move forward because anozvipa mhosva, because pane pamba kuti unopinda musituation yezvinhu zvawakaita wega and you begin to blame yourself. Saka vanhu dzimwe nguva vada kutichwa kwete kuregerera, asi kutichwa kuzviregerera. Vanhu vafanira kusvika pavanozoudza kuti aiwa apa ndakakanya ndikaita izvi, but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakapaisa, ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera. We'll move on in just a moment. We take a commercial break. It's Recovery Monday Motivation on Capitalk.
We're talking about moving on. It is Recovery Monday Motivation right here on Capi Talk, and we're moving on with our discussion with Evangelist Trimon Paringa. Right. You see, Mkomatinashe, there are times that wakabatikana pana akakurwadzisa, but chawasingagone kuziva ndechekuti akakurwadzisa kuti move on. Akakuboa, akakudisappointa, akatokangana kuti akakukanganisira. Iye kuti move on. Iwe unofa uchingofunga kuti ninga akandidaro angandidaro here. Iye akakudaro wacho akatozvikanganwa asina basa nazvo. So there are times kuti unofanira kusvika pakuti unofanira kugona kuzviregerera iwewe kuti aiwa ndakapinda muchidhiriti atina musoro zvinhu zvaka but ndakuda kuita move on, ndakuda kuita zvinhu mulife. Don't get stuck muzvinhu izvozvo. Especially kana chinhu chinenge sini chivi chekuti unozvipa mhosva unofunga Mwari achandida pandakabhaisa ndakazodii. Solution sin iriko. But problem ndeyekuti I blame as preachers kuti dzimwe nguva takauya nevhangeri risiriro pakuti kudii ndaifungidzira kuti munhu akanzitendeuka kana kuti munhu akanzirepent ari kunzisiya zvakaipa. Munhu haudzwe kusiya zvakaipa. Munhu anoudzwa pamusoro paJesu ane simba rekuti akamugamuchira anogona kusiya zvakaipa nokuti chakaipa chine power. So munhu akanzisiya zvakaipa munamate, that's a wrong gospel. Uyai munamate muwane nyasha dzekusiya zvakaipa. That's why Jesu aiti uyai Yesu anokonzera kuti vasiye zvakaipa. So takapresent a gospel yekuti people are stuck because my preachers vakanopresent a gospel rekuti vanhu vashande because kusiya chakaipa is human effort. Is the grace of God in you. Kana wagamuchira Mwari. Saka tine vatinonzwa kuti kusika wasiya izvozvo. Saka uchinzwa munhu achiti akuchecha ndienda kumana pane dzandiri kuita so handidi kutadzira Mwari ndipe mukana ndipinde. So sometimes people are stuck by information iri wrong. Yekuti kana wadai Mwari achakuda kana wadai unonga uchenza kana wadai augamuchirika azviite. The door is still open. Nyasha dzichiriko Mwari achiri kuda vanhu. Problem ndeyekuti church inogona kusakugamuchira because une nyaya dzauri kuita. Gaba anoita kuti nyaya idzodzo dzipere ndiJesu. So outside Jesus you cannot make it. Unofanirwa kutouya kwaari. Saka dzimwe nguva see Peter aiva nebanga, aiva nebhemba mubachi. As a disciple, as an apostle. Zvototi Jesu paida kubatwa muGetsemani, Peter akabuditsa bhemba akacheka munhu nzeve. Jesu ane kuti Peter saka usi serious waifamba nebhemba aiwa vanga vari making process akati making fishers of men. So we must give people time because vari making process. So challenge yatinayo ndeyekuti sometimes the church or the preachers taita kuti vanhu vave stuck varegere kuita move on. Because munhu ari kuti kana ndazoita bond chaenda kuchechi, kana ndazoita bond chanamata, kana ndasiya izvi ndichazoya kundozonamata Mwari andigamuchire. Vanhu ngavauye vakadaro nokuti Mwari wacho anovagona. Chechi haikugone, Mwari anokugona. So takuda kuti munhu ave nepfungwa right information yekuziva kuti aiwa zvinoita I can move on zvinoita. Saka kuti tine macases esuicide. Ndaiudza vamwe pane imwe nzvimbo ndikati suicide is the highest level of pride. Munhu akaita suicide pamberi paMwari haasi munhu angaomerwa. Munhu atoomesa ashaina adada. Pakuti kudii Jesu paakauya akauya kuzofira zvitadzo zvevanhu. Saka iwe ukatadza kana kuti ukadisappointwa ukazviuraya uri kungoudza Mwari kuti inini handidi Jesu dzangu nyaya ndofira ndega. Because kana Jesu akafira nyaya dzako there is no need yekuti iwe dzako dzikakunetsa udzifire futi. Pride kuudza Mwari kuti inini naJesu tiri same team tese tikangozvikaoma tinongofira nyaya dzedu. So you see kuti suicide chinhu chiri very bad, very dangerous, but zvinoitika muupenyu zvinoitika nekuda kwekuti vanhu havana right information yekuita move on in life. Unova disappointed to an extent yekuti unoona nyika yaguma hauna kwauchaenda hapana chimwe chichabuda. But I've come to tell people kuti kune vanhu vakatoenda kuma extreme yemasituations awinawo who are still standing today and vakatomove the positive way. Mwari akawarira nyasha zvinhu zvikachinja. Munhu can be in prison for many years achibuda imomo Mwari achimuwanira nyasha zvinhu zvichiendeka. Inyaya mindset one situation iyoyo bona kumbobvuma zvinhu zviripo kwete nokuti unozvida but ndo zviripo. Ndasungwa ndiri kujeri ndo zviripo. Saka chino dzimwe nguva munhu anobuda akasimba. Hazvino kuti jeri rinosimbisa. Zvino kuti mindset yaakadevelop ari mujeri yakamupa kusimba. Why? Kune that you can move on. Kune ma situations are beyond your control. Kuti iwayo unongo chingogara chingoti momzi wangu wari boss unogona ngori mwana wachifeve. Chinotozikana maraini. Momzi wake ndokubhawa yekudidi. Zviriko kuti chifeve munhu ende anotoberekawo mwana. Saka iwewe hausiri wechifeve, iwewe hausiri wode problem.
but wakabereka ma-problems. But nyaya iripo is to move on. Yes. Kuva ne-focus. Yes. Kuva nekuziva kuti God can do something in my life. Saka kazhinji kacho people are stuck to an extent yekuti hapana ari kumuvha. Why? Nekuti ungoti udzonza unoenda kupa pasisina. Ukaone zvaramba izvo hapana chinobuda. Uchadiwa nani wapere iwewe. Noma statement yevarume manje kana disappointed nemukadzi ako. Kuno uchaenda watosakara wapera basa. Kune vanhu vanogona kuwanirwa nyasha to an extent yekuti unoshama kuti uyu akazoita bounce back. Uyu zvakazoita. Akatozowana munhu anomuda. Nyaya ndeye mindset yako. Anokuda ariko. But kuda anogona kukudza kuti auchadika wapera kuda kwauchaenda. Life munhu wese zvinotaura vanhu i10%, 90% ma decisions. Autadzise shiri kubhuruka pamusoro pako. Unofanira kudzitadzisa kuvaka dende riri mumusoro mako. Why? Because ndiwo neruoko runosvika pamusoro, but kumusoro you cannot. Saka pane nyaya mulife yekuti zviri beyond your control. Gona kuzviaccepta. Ndo zvazviri ndiri munhu mutema ndogara kuAfrica. Zvichemo zvedu kazhinji dai ndiri kustates, dai ndiri overseas. Ndaudza vanhu kuti kuenda overseas nyangwe kwakanaka, but kubva kuAmerica uchiuya kuno futi kuuya overseas. Utori mhiri so far. Ende hapana chiri kuita. Utori overseas no. But hapana chiri kuita because inyaya mindset yako. Waunzwa kuti maybe kuenda ndo overseas saka ndikaenda ndo pane breakthrough yangu. So move on there kuti visa radzinaiwa. Unodzoka kumba ukatodya sadza ukatanga kutoronga zvimwe zvinhu mulife. Pane nokuti kana visa raramba plans ese ndo zvaka tine vanhu vanoita suicide yekuti anotengesa kana deni otengesa motikari dzako ndakuenda last minute zvinzoita bounce back hakuna kwaachaenda otanga kuchema kuti amana une zvandakaita ma-decisions iwayo kudisappointwa mulife kuriko. But you need to move on. Life inoraramika panotangika zvikuru sei ukati Mwari ndibatsirei. Why? Because vanhu vakudisappointa vatoenda kuba kwauri kutodya sadza kutofara nemhuri dzavo iwe unoswera uri mudepression. Move on in life. Usazvidzikisire iwewe. Vanhu kana vakatokuti hapana chichabuda hapana kwaunoenda ingoziva kuti ndo kufunga kwavo haisi pfungwa yaMwari. So there are times yekuti vanhu vazhinji vari stuck inhau yekuti kuna akavaudza kwete kuti ndo zvazviri. Hakuna akavaudza kana kuti vane kanhororondo vane kahistory kakuti ninga akadai akanyura kuna paakasimuka ninga akadai paakati dzingwa basa akadzokera kumusha vasatongonzwa vanhu vachiwadzirana pabasa tunoenda kumusha unaenda kumusha zvinotange zvokunge ichokwadi kuti munhu ese akuda basa anoenda kumusha kuno mwanoswera tonazi rakapera zvinoitika munogarika muno usingaende kubasa zvinoita. Why? Nekuda kwokuti takangogara tine mindset iyoyo nokuti ukatobva pano wanyura pana uchasimuka futi pana dai patobabata. It's good kuva disciplined nekubata nzvimbo yako zvakanaka, but tisanyeperana kuti there is no way out yekuita zvimwe zvinhu besides zviri kuitika ipapa. Life is a long journey. Kune vanhu vakadiscover zvimwe zvinhu zvihombe after vadisappointwa pazvinhu zvavaifungidzira kuti ndo zvihombe. Kune vanhu vakachinja macareer mulife. Mwachiti icho chinhu chaunogona chete hakuna chimwe chaunogona. Life pane painokuisa pakona to an extent yekuti itori blessing in disguise yaurikona kudiscover chimwe chinhu chiri bigger and greater kudarika chawaita. Iri kubasa randashanda ndanditi afita ndangofitawo mavhiri evanhu tichawirana nekuti vandasangana naMwari nyasha dzandi ndaiswa pakona vandidzinga ndinoita nditofitisa motikari dzangu boys rangu ndandaifita naro nditopawo kuti matipi tomapondo totaipana iwo ndingachishambisa kuti wakazvifambisa sei. Saka there are times yekuti chinhu ichocho chakaita semwe chakafurira umwe pabasa kuti saka kunzwa kunoraramika zvinoita futi ukabva pana zvinoita zvechokwadi but takangoudzwa mindset iyoyo kuti ukabva pano tsano maparara ukatongosiya izvo hakuna kwauchaenda. Ukasadai hapana zvinobuda. Life inoita chero pauri nyaya hombe imindset panzvimbo yauri. Nyaya hombe mafungiro ako nekuzvigamuchira nekuti unozviona sei panzvimbo yese yauri. Dambudziko ratiinaro nderekuti vanhu havagone kuzviencouragea vega. They want people to clap hands for them outside, but inside ivo vachizvidzikisira. Bible wrote David encouraged himself in the Lord, Psalms 130. Kureva kuti pani pekuti vanhu vanga vasisade kumira naye, but iye akasvika pakuzvikurudzira, kuzviudza kuti I can pick myself up and I can still move on. Pane kunoendwa unambofa. A sick man is not a dead man. Amen. A poor man is not a dead man. Kune mamwe ma decisions ekuti ukameka no matter how poor you are anokuelevate ukatochinja status ye life nekuda kwokuti une mamwe mafungiro awaita. Usazvinyepera ende usanyeperwa nevanhu kuti hauna hama dai une waunoziva kumusoro dai akatokusumudza kuenda ikoko. There's a starting point for everything. Tine vanhu vanogona kusvika ikoko vasina wawakaziva ikoko.
kunoendwa nekuda kwokuti kune dzimwe nyasha dzinogona kukutungamirira, kune imwe favor inogona kuuya muupenyu hwako. Saka matauriro evanhu ndoakonzera vanhu kuva stuck. People are not moving on because ari information yaakafitwa kunzi baba, ukaona waita chinhu chisina kubuda zvakanaka, waparara, hauna kwaunoenda. Pane zvakawanda zvinorwadza, shanda nekadiki kakakunakira to come out. Kueresa zvakaita kunge nguruve. Nguruve musoro wayo hauna mbonaka, but panoti bacon baba panotapira. Kuti nguruve yakaziva kuti chimusoro ichi munogona kurasa, but pabacon ndionei wakumana. Kuti unika muka area kane bacon yako, unika muka area kanokugadzirira zita, vanhu vakakuwanzira vakakuseka kweso, but pabreakfast vanosangana newe kubacon. Kuti unika muka area kaunofanirwa kumaster, kaunofanirwa kuziva kuti kana vanhu kana disappointa vakandidii, but I'm still alive. Tikashanda nazvo zvinotiunzira zvese zvatinoshuwira mulife. So usararame upenyu hwekudemba. Sei usina imba, mudhara wangu anga asinawo, madhara edu aya anga asina kurongeka. Iwe wamudhara. Same statement. So you need to move on. Wakuda kuita move kuti pavakagumira, pavakakundikana, stop the blame game. Because ninga akadai, saka ndakazodai, because ninga akadai. Na iyo ane akatomurwadzisawo, but chicha akagona kuita move on. Vanhu vazhinji vatinoyemura mulife. Vanhu vakameka decision yekungoziva kuti wakumana, kana vanhu vachiti ukatadza izvaunoenda, ini ndakachitadza bandi ndiri kuda ndiwanirwe nyasha ndiwanewo kwandinoenda. Unoziva here kuti mulife zvimwe tinoti mastrategy takazoona kuti ukaita izvi unosvika apa, ukaita izvi unoisvika apa. Kune zvimwe zvisati zvataurwa zvaunogona kutoita zvikatova surprise kuvanhu. Kuchechi kune song inotanzi I need your touch once again. Yekunoda kuti Jesu andibate zvakare. That's a good song. But kune mukadzi ava the issue of blood. Haana kuenda kunobatwa naJesu. Bible rinoti akauya from behind. Akabata Jesu. Akapora. Vazhinji vaibatwa. That was the original process. But mukadzi akane new thing. Ndiye akabata. Akaporeswa. So kureva kuti there are new ways, new strategies to make things work in life. Inyaya yekuti unongoshanda nezviri available. Haudi kuti Mwari ndiwanirewo grace. I want to do new things. Nyangwe ndiri stuck vanhu vachita ndina kwandinoenda because ndaita izvi. But chindidzisaiwo zvimwe, ndionesaiwo zvimwe. Why ndakuda a new way, a new plan to make things work in life. Why nokuti kungova stuck. And ndaifunga kuti vanhu mulife vane ka strategy kuti ukarwadziswa ukadii vanhu vanokudzwira tsitsi and vanozokubatsirawo kusumudza. Life is very cruel. Life haina kuchipa zvakudaro. Ukararama nekuti ninga anondidzwira tsitsi, you are wasting your time. Ane nyaya dzake, ane my issues ake. Pane murume akagara 38 years pabedside. Jesu paakauya akamubvunza murume unoda here kupora. Murume ndobva ati handina munhu anondiwisira. Jesu akati aiyo kwese nyatsoinzwa. Unoda here ya willpower. Zvakuda kuti iwewe ude. Zvokuti vanhu havasi kukukanda yaimwe nyaya. Kuti Jesu anoti life ukaona vanhu vakutadza, vatadza kukubatsira. The willpower matters. Iwo uchiri kudai. Unoda here kupora. Murume aibvunzwa kuti unoda here kupora. Ane vanhu vakamuunza ipapo akagara akakomberedzwa nevanhu pabedside vakawanda, but hakuna imuwisira mvura. Why? Nokuti vanhu vanga vakakukomberedza vanga vane nhamo dzavo. Tine vanhu vatinofungidzira kuti havana nhamo nekuda kwekuti vari better in life palevel yedu, but vane nhamo dzavo. Havagoni kuzvipresenta kukuudza. Why? Because kana munhu akaita mari kudarika yako, unoita funga yekuti haana nhamo. Ane nhamo yake inomuchemedza behind the closed doors. Iwo hauzvizive. Saka pane pamwe pekuti unokuita zvavo vasiye vana ninga vana nhamo, zvavo vanoninga vana nhamo. Hakuna munhu asina nhamo, nhamo dzinosiyana. Ende vamwe vamachua havadzipresente papublic. Iye kuda kuti vanhu vachandidzwira tsitsi because handina baba, vanhu vachandidzwira tsitsi because handishandi, vanhu vachandidzwira tsitsi. Life is stubborn. Price yeshuga kuna minister ndo price yeshuga kurova. Hakuna mashops evanhu vasina mari. Mashops ese ndeevanhu vakangofanana mulife. Kureva kuti ukangomirira kuti havachandi understand, havambokuunderstanda. Why vanhu haashi Mwari, anokuunderstanda ndiMwari. So yekuti kana zvadaiswa vakomana ndahenga maboots, people will make a way. Imbomira zvekuhenga boots. Zvipfeke tamba umwe mutambo tsvaga zvimwe zvekuita. Why? Because ukahenga boots mhuri yako haidyi boots dzakahengwa, inoziva boots dziri kushanda. So in life pese pauri disappointed, ingoziva kuti patone imwe way yekuti ndichiita zvimwe. Izvi zvaramba, but pane zvinoda kuita. I love song ya James Shimombe. Chembere kwa chivi yakabika mapi. Kuda kuti unyatsona kuti muriwo hapana, but atingangogara moto usina kuveswa. Kana dombo ngaridziye tongoisa mvura, pamwe unogona kutapira. That's why to try new things, new strategies, new ways zekuita kuti zvishande mulife. Why? Because takangodzwa kuti ukasaita izvi, isi chikasabuda, ukakundikana pane izvi, zvatoparara, wakutoenda kumusha. Kumusha kune munhu anogona kutorima akava successful darika munhu ari kuHarare. Tine picture yekuti ukangonzi waenda kumusha wafa. Waenda kumusha hapana chinobuda. Uri kumusha ukava a better mind, you can do things kumusha. Ukatova life iri nani, ikatosapota vanhu.
pane imwe hama inotumirwa mari nehama dzayo, hama yacho iri kumhiri. Ndaifunga kuti mari inobva kumhiri chete kai. Ndakazoti ndiri palaini reWestern Union ndikanzwa umwe ndiri kutoendesa ikoko kuna ariko. Kuda kuti nyaya haisi kuti ikoko ndokuri right. Uri kuite ikoko kwacho kwauri. Uri kuite ikoko kwacho kwauri. Because kwatinoti kuri right tiri kugeneralize. But otherwise it's really a general term tikatsvaga individually. Uchana kuti kuna ari pama 1 but ari kunzvimbo yaunofudza kuti kuri nani. Ukabva panapa unotoenda kumusha. Tine munhu ari kurarama upenyu hwekumusha ari mutauni. Life yaanorarama chaiyo hapana tauni iripa. Because anosvika pakuita gore asina kudya pizza. Kwete kuti haifarire, haidyike. Madyira life yake chaiyo musha. But anenge achingoti andikabva panapa tozoenda kumusha, utori kumusha. Ukatasa life yako chaiyo, ndotaibye kumusha manje. Inyaya yekungoti imindset yawodzwa tokaenda kwaparara, unachaunoita. You can work out things uriko. Mindset yako chete. Pfungwa yako chete ndio inokupa success. Mwari hakuna nyika yaakagadzira ine disadvantage. Nyika yese mumadisadvantage ese aripo pane kaadvantage karipo kana vanhu vane better mindset, vane knowledge yekuziva sei tiri pano, sei Mwari akatunza pano. Kumirira kuti pane vachadoneta, pane vachaita zvakati, donor mindset iri dangerous. Why? Nekuti dzimwe nguva paunenge uchibatsirwa vanokanganisa paunofanira kuita breakout, like zvinoita life yebutterfly kuti inombodevelopa iri kana mukakuni mukaplastic cortisol kekuti inofanirwa kubuda ichimanikidzira. Ukangoibatsira kubuda yafa. Why? Painomanikidzira kubuda mukakuni kaikai iri kudevelopa mamuscles ekuzoflya palifetime yayo. Saka paunenge ukabatsira kanobuda kari wika. Saka painozova butterfly ikangobhururuka 2 meters yaduwira pasaisumuke futi. Why? Because yakabatsirwa. Rumwe rubatsiro haisi 8, rumwe rubatsiro itori 8 rumwe rubatsiro ruri dangerous, runoremadza pfungwa yemunhu. So there are times yekuti vanhu vakurwadzisa wadisappointwa iwewe uchizviudza manje kuti I can move on. I can move on. Yes. Thank you so much, Evangelist Try-Mo Mbaringa, and keep moving on, and we'll keep moving on. And yeah, I'm at loss of words. And the evangelist pano bata chaipo chaipo. Thank you so much. We close it off for today. It's back.